Hapana ere ane namba mponere zisore gondo. Pane ma artist akabuda offside nezuro. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Esinonawo tichaona skimpo pasoro kuno TV. Nasi munawo chidu chakupa nyaya dzakasiyana siyana. Hanga. Idzi ndimi dzangachitwa na Prophet Java kuti ndimi muchechi kunge munari pabonde kudaro. Tichoita muzoneremeka. Hanga hoka topinda munawo dzedu. Muyimbi Titan uyu muyimbi akabuda iye mukadzi wake achitaura kuti iye ari kuabhisa mwana wavo ari kuenda kubhawa achisiya mwana mastrangers. Izvi zvazoita kuti muyimbi aite vhidhiyo yake achitaura usaitake renyaya. Vanhu vazhinji vamanyanya kumutsikirira stereki chiita muzvinzwiremeka mukomana akuchitaurawo for the first time. I don't react, I don't respond to the abuse I get online. I don't respond to the manipulation that is always there, and a lot happens behind the scenes. I do a lot of good for my daughter. I've been with her every weekend since last year when my marriage broke down. Had to fight for that to get my daughter every weekend. And now at a point where I'm just trying to celebrate my birthday, my friends and family, it's a big issue. I was in the middle of discussing how we can arrange the weekend, whether I can get on Thursday into Friday or Friday into Saturday, because Saturday is busy. I have work as well. I'm not a bad parent. I was actually being responsible. And for it to be put out as if I'm abusive to my own daughter, the daughter that I love more than anything else in the world, the reason I'm actually here in this country, that's really hurtful. And it's more hurtful that my daughter is being used for entertainment and manipulation. I'm really, really hurt by that. Muyimbi Bongilisa operation yake aiwa yakafamba mushe tichaita muzoneremeka. Mwari vakapindira. Ruzhinji rweZimbabwe ringati kunetsekana kuti Passion Java muprofiti wemashuwo here uyu muprofiti azingakuita ndimi dzimwe dzekuti vanhu vachaiti zvifamba sei anzi tokutsotsonya tokubuda dzimwe dzacho angachitonge murume ari pabonde chaiye akuda kusvika. Ndichaita muvhenzweremeka. Rikati ya mateya mantsotso mantsutsunya mautetina mungeke ndokutsotsonya mautsikia akabadhi yako maye ndokubuda akandiya kushika ndakabururuki biyakateterira makauhumba mahumba muyesi ya bahoshe jangli katili gasto daba vin vestik dina vaiden kida vestina vei vinola alinoni enneleneni ya andili via astegevi varivoshika fraste viva haste vrihase veiden vinos avrida vostele vika prat beresi aprava dashki dabai ebidon sali aprikadostali halinanda la kedehanna haklehina mahanga hanga hanga ngeutse nge hoka ni haketi mahanga hanga ngeutse nge hoka ni haketi. Zvisinei muprofiti anga zvinobuda akabata zvitombo zvinoparadza amene kuti munhu waMwari chonga tambe nezvombo zvakadai. Hanzi ndine pfuti dzangu ndichaita muzvinoneremeka. www.housecuda Trouble nashanza 150,000 ngotonga ngorwa poti chetu inonzi 45 ndo inoshandiswa neFBI ndo inoshandiswa neCIA ndiya 1911 inokwabadura munhu mabullets esamuri kuona esa anodhura more than 100 rounds. But ukauya kumba kwangu you're guaranteed pagore regonzo. You are guaranteed few things. You go Gucci shopping,
kwa investment mangu munomu you go gun shopping chuma zvachanja taura ndezvekutskubuda kuti gorere gonzo iri ziputiri manje rinopedza zvese nesongo kubva kumuimbi Bunny Bliss. Mike Venice. Moyo ndilo chema kuona uchifatwa nezvenema uchiti anokuda achinyeba ndeni ndokubata zviri beta. Mumoyo ndilo chema kuona uchifatwa nezvenema mudiwa wondisiya ndiri crazy ndekundire nerudo. Kozito barista wabura zvekare. Afropop, the Jersey hard rock, R&B reggae hip hop. Rule it up, dance like pull it up, dance. Music now sit out on the lollipop. Afropop, the Jersey hard rock, R&B reggae hip hop. Pull it up, my cherry. Every time when we link up, drinking merry. Happy people with drinks are red, violets are blue. The shorter the skirt, the better the view. We are gonna treat you like a newborn pet, love you. No more hard press because of what you've been through. Down in the grave, we are gonna send them down one and go down. We are looking for someone who can deserve the dance. Most of them join a video of the week. Kupa kuna Perry Chun featuring Juntao. Rock Life Music. Masenorita, ngele matita mamiga. Inini ndokuda, aiwabata moyo wanga. Masenorita, ngele moto ya sisanda mbika. Watore moyo wanga, lichagara newe. Ndakaona baby reku mapuku, zitanake anonzi kuku. Today I am into you, pretty baby you're beautiful. Invited party kubruku, huya panoti ite tutu. Dancing you are too good, tamba zika vroom vroom. Rodoro non di pa, non di da di sa. Ori my signorita, chimbo tambo chizika. Rodoro non di pa, non di da di sa. Ori my signorita, chimbo tambo chizika. Ramba, ustamba, waina, zika, zakanyanya, ustamba, ramba, ustamba, waina, zika, zakanyanya, ustamba. Masenorita, ngele matita mamiga. Inini ndokuda, Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma artist akabuda offside nezuro.